Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263. Pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara, uturn on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates, uchange uri wekutanga kumawana panapa. Uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Padikani, last month, ndezve last month, last month takaita interview kune mukomana wechidiki anonzi iye anzani Tuso Ngube. Mhuri yeZimbabwe, last month takaita interview kumukomana wechidiki anoshedzwa nezita rekuti Tuso Ngube. Tamuita interview mukomana wechidiki uyoyo akagadzira trabablas nemawaya. Agadzira trabablas nemawaya. Vanhu vakataura zvavakataura pamusoro peinterview iyoyo, vachiti, "Hatirare, zvavagadzira interview iyi, mufana uyu achabatsirika nei? Dai matipa trabablas iyi taitenga, yapinda mumaoko edu." But mukomana iyeye wechidiki watakaita interview anga ane pfungwawo dzekuti chinhu ichi chichizomuwanisawo mari yekuti akwanise kupedza chikoro. Vanhu vakatoda kuziva kuti akazobatsirwa nei. Ndosaka ndadzoka neupdate inoyi. Akazomentiona mazita ana Wicknell Chivhayo nana President Mnangagwa. Amentiona mazita ayaya, akapiwa aqua. Chingoti congratulation kwaari, akapiwa aqua ne5000 US dollars. Zvinhu zvinofadza. Neniwo ndikutofara kuti mukomana uyu akatopfuurawo nemumaoko edu tichitomuita interview. So far abatsirikana. Mwari ndiMwari akanaka. Mwari, Mwari akanaka nguva dzese. Vanhu vakabatikana vachinzwa vhidhiyo remukomana uyu. Saka ndadzoka ndichikuzivisai kuti aiwa, mukomana akabatsirikana. Paari izvezvi so ave safe zvaizvezvi. Akapiwa 5000 cash USD neaqua. Ndatitaure zvandofunga mucomment section. Chimwe chiziviso chandinacho ndechekuti Hatirare, maadvertising emabhizinesi ndakurova zvaizvezvi, mukana wavapo. Saka kana uri kuda kuitirwa mabhizinesi maadvertising, tinoita. Varikuda kuuya kumainterview kunoku kuna Hatirare, kana une nyaya yako iri kuda kubuda paTV, dzibate panhamba dziri kubuda pascreen ipapapa. Tokupostawo. Hatizive kuti Mwari anenge akazvironga sei, unobatsirikana. Tarisai uyu akufamba akagara. Much love.